kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263. Pano panichange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Yanga iri seiwo new year yenyu kwamuri kwese ikoko kumativi mana enyika vari kuSouth Africa, Botswana, Namibia, UK, Nigeria nemuno muZimbabwe. Yanga iri seiko new year yenyu nedzimwe nyika dzandasiya kune vamwe vari kumativi mana enyika akatikomberedza. Semuonero wamuri kuzviita muri yeZimbabwe ndiri fit and strong ende maupdates ndabva ndatouya nawo. Sekuziva kwamunozviita maupdates epanapa tinouya takamabatanidza. Asi kuya kwatinouya takamabatanidza nawo nyaya iyi yaita ipfupi, aita mashoma. Sezvo tichangotanga kupinda 2025 wacho asi hatiregere kukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Pane Bhazi ndo first update yenda kutanga kutsudzura. Bhazi reDivine Star. Bhazi reDivine Star iri raibva kuSouth Africa richiuya muZimbabwe rakatakura zvizvarwa zvemuZimbabwe. Pakuuya kwaraita muZimbabwe muno mutyairi webhazi iriri, bhazi rake raityaira rakashaya control. Izvo zvakazokonzeresa kuti bhazi iri ribude kunze kwerodhi. Rabuda kunze kwerodhi rakabva rabheuka. Rabheuka kudaro vadikani tareceiver sad news pakafa vanhu vakati wandei vamwe vakakuvara zvakaepisisa. Chingoti rest in peace kune vakafa. Get well soon kune vakakuvara. Tingesina tarisiro izvi tisingazvifungire. Ende unenge uchitoti aiwa ndoda kunopinda 2025 ndiri kuZimbabwe ndavi kumusha ndavi kumba. And then ubva waita accident wofa. Hapana munhu anenge akazvitarisira vadikani. But zvinorwadza zvinosiririsa. Vamwe ndo vakasiwa varimara. Munhu anosvika kumba chaachirema. Asi pauya achifona ari uko ari kuSouth Africa achiti ndiri kuuya kumba mutigadzirirewo munditambire wozonzwa achinzi hama yako yafa yaendeswa kumuchari. Zvinorwadza itsamba isingatambiriki wakazvitarisa. Rachitobva kuSouth Africa. Ai driver wapona here apa vedu we. Ko vanhu vanga vari kudivi ko moti vapona ivava. Ndo makezi atiwanyorisiva ndichatsudzura imwe nyaya yandichafambira futi yekombi yaita accident kuGlenview. Next update ndi iyo nyaya inchagadzira pa next video. Sikuziva kwamunozviita tiregere kukuzivisai nyaya dzacho. Next update pane vanhu vanga vachindibata kuWhatsApp vachiti Hatirari. Vase Wicknell Chivhayo varoora here. Vase Wicknell Chivhayo hongu vakaroora nemari inosvika 100,000 US cash. Ndo mari yakaroorwa naSeWicknell Chivhayo vachinoroora mudiwa wavo vanonzi ivo mai vakunzi ivo mai Wicknell Chivhayo. Chingoti congratulation kwavari vaSeWicknell Chivhayo. Vanga vakanyora post vachitoti dai amai vavo varipo vari kufarawo vachiona muroora wavo achipururudzirwa achipinda mumusha. But apa paitika chinhu chakanaka vaSeWicknell vazoroora.